amene kuti vanhu munyika yeZimbabwe vanotaurisa here kana vanhu vasingadi kuona kuti ZANU-PF iri kuita madevelopments. Asi pane mashoko yakataurwa zvikanzi madevelopments kana rehabilitation yemugwagwa iri kuitiwa. Aiwa, ZANU-PF iri kuzviitira noda kuti SADC iri kuya munyika. Otherwise pangadei pasina kana any maintenance yanga ichiitwa kumaroads. Aiwa, muri Zimbabwe tazoona mashoko makukutu ataurwa nevanhu. Saipina mashoko ataurwa kuti subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda pahendo yanonzi Anat Aumak anyora chiti Zimbabwe's road network had reached despicable levels of neglect. It's not acceptable that a SADC summit drives a certain amount of rehabilitation and then they all expect us to pin naughty badges on them. They must clean up their mess nationwide. Mumwani anyora chiti the SADC meeting in Zimbabwe has sparked a much needed road upgrade and rehabilitation drive across the country. Tobataona picture aiwa nazoradza ye road yakagadzirwa yakanyatsokumakiwa. Zvinzi this rehabilitation of the roads aiwa ingadei yakagara kaitewa kubva kumasuro uko. Aiwa asi takuona kuti kungoya kwakuita SADC migwagwa yakugadzirwa kuti vasvikewo zvinhu zvionekerawo. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko nemashoko ari kukomentewa panapa amuri kuona ari kukomentewa nevanhu. Pinda comment section menu tudze mafungiro enyu. Subscribe, like, chinotina on the bell icon.